Right, mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndisvitse kwamuri, imoziva kuti zvii zviri kuitika mumastreets umu, kuitira kuti musanyanyosarira. Asi chekutanga, first things first, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. Every time patinouya sezvozvi, unobva wazivisiwa. Ndichitoti zviri kudi, zviri kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint. Umwe anobva abatikana kuti sei uchititi vazukuru. Aiwa, unongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai vako, chilast born chemubamba namai vako, iwewe muzukuru. Zvotofamba zvakanaka, hazvidi kana hondo izvozvo. So nyaya yandauya nayo inyaya yanyorwa neChronicle iyo. Right, zviverengerei mega, vazukuru, zviverengerei zvanyorwa neChronicle Zimbabwe. Vanyoraiwo kuti comedian Madam Boss, real name Tyra Chikocho, has apparently filed for divorce following her husband Ngoni Munetsiwa's adulterous what what. Vazukuru, vazukuru, ameno, ameno. Vabva vapindura Madam Boss vachona ikoko, vabva vanotaura mashoko awo atadzima dzima nekuda kwekunyadzisira kwawo. Handiti izvi zvinoitwa kunze kwemunhu atsamwa chete. Idzi ihasha, idzi ihasha, vazukuru, ihasha. Zvoerengerei muchitsvaga mega patavharavharawo kuti pakanzi chii, panga pachinyanyorema. Right, vazukuru, zvakanakawo here izvo, vazukuru? Madam Boss, sekuziva kwenyu kuti vari kuAmerica kwavari kumbotendera tendera vari, zvakanakawo here, vazukuru, ongozoona pamapepanhau zvatonyorwa kunzi wakuramba nemurume, imba yenyu ichitotsva? Sei vaviri ava vanhu vachida? Ndakaona sekunge vanhu vazhinji vanoda kuti imba iyi iparare. Manje iyi imba haisi kuzoparara, vavengi, musingade, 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 musingade. Magara hapana pamuchada kuti imba yaMadam Boss irambe iripo, but as long musingade, musingatode, Madam Boss naMofela vachatochembedzana, vachaparadzaniswa nerufu badzi. Mazviwa zvenyu zvekuda kuti kunyora zvisina basa. No, it's not right, anditi? It's not right. Ngatidzidzeiwo kushuvirawo vamwe vanhu zvakanaka, noti kunge tiri tinongoona zvakaipa muupenyu hwevanhu. Mozowanei kana Madam Boss naNgoni vakarambana? Munogainei? Hapana futi anodiwa naMadam Boss, hapana anodiwa futi naNgoni kwamuri ikoko. So ha, ya, ndataura sasekuru, ndataura. Ndozvandandiuyezokuradzai, vazukuru, nekuzivisai zviri kuitika, ndichiti April's Fools Day, fools, fools, ameno ikoko. Zvakanaka here izvo, vazukuru? Tisatambe tichidaro, anditi? From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, patinochiti chi much love.